Ajakumati Groceries tinowanika katiri panamba 12 Vumba Road opposite Tanganda kuma industry kwa Mutare. Izvi grocery rese unoda kutenga remumba mako iwewe rakazara, kana kutenga uri kumba kwako isi tongokutsvetera grocery pamba pako chaipo chapo iwewe. Nemusi wemuvhuro tinenge tiri kakuHope House, kuzoti chipiri chacho tamo muChikanga, chitatu tinenge tiri muMusakubva, china chacho tako kakudanga mvura, musi wechishanu tinenge tiri muPenalonga, musi wemuGowera aiwa tinenge tiri paSabata. Iwo zvonokwanisa kungoita kungotibata panamba dzinoti idzo +263 0777 723 710 kana dzinoti idzo +263 773 041 564. zvako zvotoita. Chero uri mhiri unokwanisa kungotengera hama yako. Jokumati, you shop, we deliver.